Kune jambanja ramuka muzanu PF mushure mekunge zviri kunzi maWarvet varamba kuti vachiwenga vabviswe nemashoko pachigaro chavo chekuva vice president. Hanzi instead vanofana kutoita president kwete kutoita vice president wavari kuseva izvozvi. Right, mashoko ari kubuda patiri kunzwa isusu kuti Temba Mliswa akadhimanda kuti VP Chiwenga ndavarove resignation vange vachibviswawo pachigaro chavo nenhau yekuti vari kushora mutungamiri aripo nemashoko akasiyana siyanawo vachibhekwa nevanhu vari pama-social media. Saka naizvozvo maWarvet auya yakachibata kuti dzvi vachiti ivo VP Chiwenga hapana kwavanoenda, instead vangatoite mutungamiri kwete kuita vice president. Havasi kuzobviswa pachigaro chavo nekuda kwemashoko. Zvova zvatiri kuona isusu kuti paipa mubato rezanu PF kune kutemana kwemashoko kuri kubudikira zuva nezuva, ende also zvakare nhau idzi inhau dzekuti tinofanira kugara tichidziziva. Naizvozvo musazitarisira matelevision avo pamwe chete nemawireless. Tinotenda isusu nokuuya kwese kwamaita pano patelevision yedu yaYouTube inonzi iyo Zim Local News, tirimo muHarare muZimbabwe. Nhasi musi wa29 April Wednesday 2026 kwava kupera kwemwedzi. Tichitenda isusu nekusarudza kwamunoita television ino, ende also tinovimba kuti muri kuona button rakanzi subscribe rinenge richiwanika pafoni penyu. Ngativei tinoribaya, rinozotipa kuti tinge tine maupdate enhau dzese dzakakwana, sezvo zviri kuitika zvazvekuti tigare tichiziva. Saka ndo zviri kuitika. War veterans beg VP Chiwenga as political tension rise in ZANU PF. Hanzi nemaZimbabwe National Liberation War Veterans Association isusu tingatokande mapfumo pasi tichiti isusu Mnangagwa hatichamuda, asi VP Chiwenga tinotemba naye uyezvo tinoramba tinaye nenhau yekuti munhu ane chido neruzhinji rweZimbabwe asi akabvutirwa chigaro chake naMnangagwa. Right, bepa nhau rinozadzikisa richiti iro ZANU PF War Veterans close ranks behind VP Chiwenga MD resignation cause. Zimbabwe's political landscape is heating up after the Zimbabwe National Liberation War Veterans Association publicly declared its support for Vice President Constantino Chiwenga, rejecting mounting pressure for him to step down. The controversy follows recent remarks made by Chiwenga during a church ceremony, which many observers interpreted as an indirect challenge to President Emmerson Mnangagwa, particularly in relation to ongoing debate around constitutional amendments. However, the war veterans have moved swiftly to defend the vice president. In a strongly worded statement, Zimbabwe National Liberation War Veterans Association Chairman Andres Ethan Matebela dismissed calls for VP Chiwenga's resignation as misguided and politically motivated. The demands had been amplified by outspoken former Norton MP Temba Mliswa, who urged the vice president to resign following the sermon. But Ethan Matebela insisted that VP Chiwenga's comments were being misrepresented and stressed that leaders must be allowed to express their perspectives on national matters. The association also highlighted VP Chiwenga's long-standing role in Zimbabwe's liberation struggle, portraying him as a leader whose contribution and experience cannot be easily dismissed. This show of support from war veterans signaled deeper dynamics within ZANU PF, where internal tension are increasingly playing out in public. Analysts say the backing of such a powerful group could strengthen Chiwenga's position at a time when political division appear to be widening. The issue comes at a critical moment as the government faces scrutiny over proposed constitutional changes that have sparked debate across the country. With the war veterans now firmly in his corner, Chiwenga appears to have secured a key pillar of support. The question remains whether this backing will claim the situation or further intensify national debate within Zimbabwe's ruling party. As the event continues to unfold, all eyes are now on how this power struggle could shape the future of Zimbabwe's leadership. Right, saka ndo maWarvet arikudiwa aya mukati menyika yeZimbabwe anoti munhu wavanoda vakanzwa achishoropodzwa vanodecide kuchinja magiya, vanonofocus nemunhu wavo vachiprotecta munhu wavo. General Chiwenga vakaparadzirwa mageneral avakashanda nawo mugore ra2017 vese vapera kufa vakaradzikwa. Asi naizvozvo toona isusu kuti vasara vamumwe chete. Zvinhu zvakangooma kurarama uri mumwe chete pachiitiko chekuti unenge wakaplaya role uriwe. Right, tinodzokera isusu kumashure mugore ra2017 tinoona isusu kuti ndo vakamira pakubvisa iva ari mutungamiri. Naizvozvo vakapa Mnangagwa chigaro vachifunga kuti pamwe ramangwana Mnangagwa achange
vawo munhu wekuti anenge achinzwisisa chema zvaVP Chiwenga, asi zvese izvi zvinokandwa pasi nehurumende yavaMnangagwa yakutoona VP Chiwenga vari opposition muZANU PF. Saka naizvozvo wanatemba Mliswa ndiwo akabudisa mashoko ekuti VP Chiwenga ndavasiye ofisi yavo vasave vice president. Saka maWoveti avo achiti hakuna zvakadaro, tinokujamukirai, tingatodecide kutobvisa Mnangagwa toisa iye vice president over president webato reZANU PF wa president wenyika. Pakaipa gore rinori mazvake mukati mebato reZANU PF idzi nhau idzi zichada kuramba zichitererwa, uyezve tichiona isusu kuti dzinenge zichienda kupi, nekuti bhuku racho manyorerwa arakuita riri kurakidza sekunge rine mapeji akawanda, asi naizvozvo rakunosvika kwamvura yacheka makumbo. Saka naizvozvo inaudze kuti tinofanira kugara tichiziva zviri kuitika muZANU PF, nekuti zvakaitika mugore ra2017 zvinodzoka zvakare futi mukati menyika yeZimbabwe. Naizvozvo ngationesanei through comment section. Tinotenda nekusaridza kwese kwamaita channel yedu yeZim Local News iripo paYouTube ichikupai nhau dziri kuitika inside Zimbabwe. Katelevision kachangouyawo mukati menyika yeZimbabwe, kana kuti kana wanga usati wasubscriber unokurudzirwa kubaya the button subscribe. And apa isina kumira zvakanaka, ngationesanei through comment section.